Ndinokwanisa kutenda vazukuru veZimbabwe ndichitenda vese vakatipoteredza nyika dzakasiyana siyana ndichitenda kutanga kwegore regore rinori eh, ndichikwanisa kutaura kuti a ah, ini ndinonzi gogoshumba kutaura kwatiri kuita tichikurukura inhaurwa dzekuti tirarame tese Kuti vazukuru vanzwisise, handina mudzimu umwe chete, ndine machembere anovaka misha, ndine manjuzu anogadzirisa misha zvakare, ndine anatateguru vanova shumba, vanova murwi wehondo, dzviti redzimbahwe rinomisikidza pasingade kuti vapenyu vange vachimisikidza vanomira pasingade kuti vana vapone vanomira ipapo tichidzokeredza kana kuti tichienda mberi tine machembere aya kana machembere aya tine tsungunu yemadziwa zvakare tsunguna chireva kuti tsungunu tinoreva mudzimu uri wechivanhu wekuti unokwanisa kugadzirisa zviri kunetsa mukati memusha kuti zvifambe zvakanaka zviri kunetsa kuvanasikana nekuvanakomana zvifambe zvakanaka mukati mekurarama kwavo uyezvo tinotekaidza kana tinoita rechivanhu vane midzimu yavo uyezvo pamidzimu inosvika pandiri Ndine manjuzu maviri, mukomana nemusikana wemadziva vanogadzirisa vanhu vanoda kukwidziridzwa mabasa vasina mishando yacho vari kutangisa kutsvaga kuti vaone mararamiro nevamwe vari kutanga kuti vatsvage kuti aiwa dzimba todzigara sei nevasingadiwi zvachose munoziva kune vamwe vana vekuti chero vakafamba munzira havagoni kuonekwa havana vanovatarisa vanenge vachingoti aiwa isu hationekwe vachichema misodzi pamatama vanhu iva vanokwanisa kuita izvozvo nemuchembero wemishonga anochera mishonga kuti mishonga iyi igove vachishandira vazukuru vachinge vachikomborerwa nekupona chikuru sei kutenda vadzimu namwari kuti vagone kukomborera vazukuru vavo vachiva nekuyambuka vachipona vanasikana vasina kuroorwa vanasikana vasina mbereko vanakomana vasina kuroora vanakomana vasina mbereko vanakomanazve vanoda mabasa vanoda kukwidzidzwa pamabasa vanodazve kuti upenyu hwavo hufambe nevane vavengi vanovateera tinoita go back to sender kwazvakabva nekuti hauna kutakura nhamo iwe Hausiwe wakanotsvaga rusero kuti iwe uturike panyama dzako kuti vakaipa vazonge vachikutevera mukati mekurarama dzako wako. Mabasa atinobata anobatiwa nemidzimu igere pandiri pana sekuru Shumba vanobata go back to sender vanopinda musha mevanhu vachibata zvinhu zvevanhu kune mhuri inenge yatambura pakurarama kwavo kuri kuburikidza vamwe vanoshaya mabasa vamwe vanotambudzwa nezvikwambo vamwe havaroorwe vamwe vanorara vachirarwa usiku hwese nezvinhu zvavasingazivi kuti zviri kubva kupi vamwe mukati memusha wavo vamwe havayanani zvachose vamwe vacho vanokwanisa kuita marombe vamwe vanopenga vamwe chavanobata nemaoko panenge pasina tinokwanisa kunge tichipinda mukati memusha tichigadzirisa zvose izvozvo zvinonetsa mukati memusha zvichibatwa radzudza rese richigadziriswa mukati memusha kuita vasina dzimba nekuti mukurarama zvinenge zvakabatwa nevakuru vedu zvinenge zvakawanda zvinenge zvakawanda Vamwe vanoshereketera mhuri dzavo kuti titadze kubata zvakanaka mukati mekurarama kwavo. Vamwe vanoshereketera mhuri dzavo kuti vasapinde mukati medzimba. Vamwe vanoshereketera mhuri dzavo kuti vaparare vachipinda muvhu vachifa. Vamwe vanoshereketera mhuri dzavo kuti mutadze kuita mudzimu chaiwo unooneka uchibuda mukati memusha kuti nhasi uno mudzimu waturuka mukati memusha une mashoko mazwi aunoda kureva mukati memusha kuti musha usunungurwe ende uyezvo Mukati medzinza, madzinza akawanda, mune zvakawanda zvinosanganikwa nevana. Vamwe vacho varwere, vamwe vacho vamwe vanorwara nekensa, vamwe kushaya mbereko, vamwe kurwara nemudumbu chaimo, chero nemakidney chaiwo anorwadza, itsvo chaidzo dzinosvika pakudzimba, vamwe zvipfuva, misana yevarume nevakadzi zvakare. Tichienda pane chimwe chikamu, pane chikamu chekuti kana vanhu vachirarama mukati medzinza, vamwe havadanani, vamwe havaonani zvachose. Tichienda pane chimwe chikamu, mbereko dzinonetsa kuri kuburikidza kwevanhu vanenge vakakusunga. Chimwe tenda pane chimwe chikamu kuti iwewe ukabva mukati menyika ino, chero ukaenda kunze kwenyika, chero muno muZimbabwe, uchiti uwane chakanaka mukurarama kwako, unogona kutadza kuchiwana kuri kuburikidza kwemhepo inokutevera yemukati memusha wako. Vamwe vacho vanenge vachishandiswa nezvinhu zvavasingazivi, vamwe vacho vanenge vachitumirwa mhepo yavasingazivi kuti inobva kupi, asi chikonzero chinoda kuti chigadziriswe mukati mematare. Kureva kwangu tinoti vazukuru, shangamukai, ngwarai, dzidzai vanokudai nevasingakudei, mugone kugadzirisa gwara mukati memusha yenyu, mugone kuchenesa misha yakanga yakatadzwa nevakakuberekai. Vakakuberekai vane zvimwe zvavanenge vakaita, nyange vatorwa vanenge vaine zvimwe zvavanenge vakaita nemhiko dzimwe dzavanenge vakapa kupwere dzavo kana kuvazukuru kuti aiwa, mhuri iyi ngaiparare, kana kuti mhuri iyi ngaiite marombe, kana kuti mhuri iyi ngairaramire mujeri, kana kuti mhuri iyi ngainge ichiraramira pakaoma, kana kuti mhuri iyi ngainge ichidzungaira nematondo igoshaya chekuita mukati mekurarama kwavo, ivo vagopembera vagofara, asi dzavo mhuri dzichigara zvakanaka. Kurapa kwangu ini, zvinhu zvinorapwa nevagere pandiri, tinorapa kenza, tinorapa BP, shuga, vasina mbereko, vasina musana, vasina basa, vanoda kukwiridzirwa pamabasa, vanoda kutotanga kupinda pamabasa pacho, vane misha yakarombwa, vane kutambudzika kwavanoita mukati mekurarama kwavo, vasingabate mari, vane mari dzinongotsakatika, vane upenyu husingafambi, husingaende mberi, vane zvinhu zvinongova zvinhu zviya zvekuti zvinongomutambudza mukati memwoyo wake, nevamwe vasingazivi vabereki kuti vabereki vakaendepi, nevakatsakatikirwa nevana vasingazivi kuti varipi, nevamwe vekuti vakashaya hama dzavo, hama dzavo dziri kupi, nevasingazive mitupo, neurwere, nevanopenga kuti vagone kuitawo sevanhu vari panyika pano, urwere, nevane makidneys, zvibereko, dzimba. Dzimba hadzireve kuvakadzi chete, kune varume chaivo vanotadza kuvaka dzimba, koita vakadzi vanotadza kuvaka misha yavo. Asi chinhu chekutanga, uchiuya pano pamatare, hatikwanisi kukuti iwe utaure dambudziko rako rawafambira. Midzimu ndo inokuudza chawafambira, toziva kuti iwe kana takukurapa zvinhu izvi zviri kubva kunani, zvakaitwa nani. Kana zvakaitwa nevapenyu todzoreravo, kana zvakaitwa neakaparara tokuchenesa pane akaparara, topatsanura kuti iwe hwako upenyu huende mberi. Koita kune vanongoshaya kuziva kuti chero ndikabata 1000 nhasi ndaiisepi mukuswera kwezuva, tinokwanisa kunge tichimuudza kuti aiwa mwanangu, iyo pfuma yawashaya kana kuti upenyu hwako husiri kuenda mberi, pfuma yako iyi yakatorwa naningi ningi iyeye. Tinokwanisa kumuona zvakare takananganidzana uso kuti iwe ndiwe uri kushungurudza mwana, kana kuti iwe ndiwe uri kutambudza mwana. Kana kuine vari mudzimba vari kutambudzwa nevakadzi kana varume vanobuda kunze, vakadzi vanobuda kunze, tinogadzira rukawo. Tine rukawo reruvare, tine rukawo rwerunyoka, tine rukawo rwekuti unogona kushaya kuziva kuti zvaindepi zvavanoda kusangana nazvo. Uyezve tinoita zvinhu zvakadaro. Chikurudziro changu kuvazukuru pagore rino rekutanga, yedzai kubatsiridzwa chamunoda chiitike nenguva iyoyo. Vakadzi vanoita gumbo mumba gumbo kunze. Tombotangira kuvakadzi chopesana kuvarume. Dzimwe nguva vakadzi ava vari kutadza kuchengetwa mudzimba dzavo, vanoda kupiwa maraiwa ekuti chero murume ari murombo ndewako. Dzimwe nguva vakadzi ava vari kushaya bonde rakakwana mukati medzimba dzavo, vari kushaya kugutswa kwakakwana, vanopedzisira vakuita bonde panze nemumba mavo kana mumba mavo kutoshaya zvachose, kuri kuburikidza kwekuti zvinhu zvinenge zvichinetsa vanhukadzi. Asi kuvarume tinofanira kunge tichitsanangura kuti varume vevakadzi vanoita gumbo mumba gumbo panze, riri nyaya yekuti mumba hamuna magetsi, magetsi apera, vakauya kwandiri magetsi tinomutsa nekukurumidza, bonde rinova nekuzadziswa kana nekuwanikwa zvachose, zvinoita kuti amai vemumba vanokwanisa kugutsikana kana kuguta. Tichizoenda pakuchengeta vakadzi, vanoda kuchengetwawo, vanoda kuriritirwa sevanhu vevakadzi, madzimai. Uyezvo madzimai acho ngatinge tichipota tichimisa miromo yedu, tisataurise, zvinoita kuti hombarume dzedu dzinge dzichitaramuka kure nesu kana tichinge tichitichengetedza. Uyezvo kuvarume, panoita chimiro chekuti dzimwe nguva haupo mwaka wakareba. Mukadzi tiri vanhu, kana kuti vanhu vanogona kuzova vane pfungwa idzodzo dzekuti vaende kunze. Ndosaka tichizopedzisa tichiti aiwa, vakadzi ngavange vachigara panzvimbo imwe chete, ivo varume vacho ngavange vachigara panzvimbo imwe chete, tova nekuvaka misha zvakanaka, misha yedu yoenda mberi. Uyezve kune varume vasina vakadzi, vasingakwanisi kunge vachiita zvinoita madzimai echivanhu kana kuti madzimai atakapiwa isusu pasichigare kuti vakadzi vese ngavange vachiita china Mwari. Tichinge tichikurudzira vazukuru kuti vafadze varume vavo mukati medzimba, vakasunungukazve kundibata kuti titaure nyaya idzodzo. Isu tinotaura nekuita, hatitaure chete. Kana achinge asvika tinomuratidza kuti ndo zvatinoita izvi, kana kuti muzukuru ndo zvinoitwa kuti ugone kuvaka imba yako zvakanaka. Murume anonzwai, murume anonzwai, zova zvakanaka. Kuvarumezve tinovazve nechirongwa chekutsanangura zvinhu zvakadaro, nekuti pane chirongwa chatinotoita kare chinonzi chepamubhedha, chinoitwa nesu. Tinenge tichitsanangurirana varume nevakadzi kuvaka misha yedu rugare. Kune vanenge vaida ma one on one, zvatinoita isusu tinoti aiwa, munhu wasvika padare unoda iwewe kuti upinde wega mudare, unongopinda woga, unongotaura kuti aiwa, inini matare angu akahwanzika, ndinoda kupinda ndega mudare matare angu. Kana mauya muri mhuri munopinda makadaro, kana chero muri mhuri mafunga kuti ini ndoda kupinda ndakadai, munopinda makadaro. Kana wauya wega uchitaiwa, ndoda kumbopindawo ndega, ndimbonzwawo rangu rekwangu kuti rinofamba sei, kana kuti ndimboziva kuti zvinhu zviri kuita sei, kana uine secret yako yaunoziva kuti iyi ndeyako, tinotoitendera isu kuti uitaure uri wega nemadunzvi angu anenge ari parutivi pangu chete ari maviri, kuti unokwanisa kutaura ipapo, hakuna anofamba navo. Kune vanobva kure vanonge vachishaya pekurara kana kuti vari kushaya pekugara, aiwa, dzimba dzakasununguka tinadzo, vanouya zvavoenzera vonge vachifara vainesu pamwe chete, tichivana nguva yekukurukura navo kusvika vadzokera. Zvino dzimba idzi dzekugara idzi dzine mubhadharo here wadzinobhadharwa? Vana vevadzimu, vana vazukuru vasekuru havabvumidzwe kutenga chikafu, havatenderwe kunobhadhara dzimba, havatenderwe kuti hanzi vanzi aiwa, nhasi pane muzukuru azovakumbira mari. Aiwa, vanosvika pamba sepamba pavo pakasununguka. Kuvazukuru vane mishando yavo tinoti dzimwe nguva tinoti munhu auya mudare, wataurisirwa dare rako iwe, pamwe mushando waunoshanda hauzi vako, tinochinja tigokuisa pamusoro soro. Dzimwe nguva mushando waunoshanda kune vane godo neshanje. Kana tingati vane jealous, vasingadi kuona uchishanda ipapo, isu tisinowasudurudza kouya iwe woenda pachinhano chepamusoro. Kana kuti dzimweni dzenguva kune vane mishando yavo, tinogona kuti mushando iwowo iwe uchirumbidzwa pabasa ipapo, wokwiridzirwa pfuma yako kuitira kuti mhuri dzako dzidye dzichiguta kumba kwavanenge vari ikoko. Vazukuru, hatikurudzire vazukuru vanotambudzwa nemhepo dzisingadi chakanaka kana kuita urombe nguva nenguva kana kugadzirwa rakaipa. Tinokurudzira chakanaka kuti vazukuru vedu isusu vemudzimbahwe ngavange vari vazukuru kubva kudzimbahwe kusvika kune nyika dzavari, kusvika kuvachena vese. Tinokwanisa kunge tichikurukura navo venyika dzakasiyana siyana. Ende uyezvo hazvirevo kuti kana muri kure hamubatsirikane. Munopinda mumatare nevhidhiyo call, tichikuonai, tichikuudzai matare enyu ari kukunetsai. Tokwanisa zvekutumirai mushonga yamunonzi mushandise. Anenge asingadi mushonga, tine zvatinoita tiri kuno kuti ravachemera padare rigone kubuda. Chivavariro changu kuti vazukuru vapone, chavanovavarira mukati mekurarama kwavo chigovanikwa. Sezvo tichangotanga gore, hatingati nhamo yatinayo gore rakapera topinda nayo gore rino. Kukumbira kwamuri vazukuru nekukuudzai gwara kuti aiwa, ivo vaya vanokushereketerai nevanokumisai mukufamba kwenyu vagone kunyadziswa kuti ndinoenda mberi musingade muchida. Vanoda kundiwana ini vanondiwana kuGlenview 1, ndokwandinogara pari zvino. Handisati ndachinja kwandiri kugara, nanhasi ndichiripo. Vanhu vanongondifonera vondiudza kuti ambuya, dambudziko rangu ndoya naro ikoko. Asi chandinorevera vazukuru, usanditaurire dambudziko rako. Dambudziko rinobatwa mudare kuti wauya nei, chii chiri kukunetsa. Uyezvo vazukuru vazhinji vanenge vaine zvichemo, kati ndini ndichinzwa zvichemo, handikwanise kuitira dare mukati merima, handikwanise kuita dare ndisingaonekwi. Ndinoda kuti ndionekwe kuti vazukuru mangwana vanozoti ava ndivo ambuya vacho ava. Uyezvo kana tichibatsira vanhu, tinobatsira kusvika pekutanga kusvika pekupedzisira, kusvika mwoyo wako wada kuti aiwa, pano ndo pandagumira, kana ndazopona kusvikira apa. Musatya, hakuna mudzimu unovhundutsira munhu. Madzimu ose mudzimbahwe, chandinokurudzira, wakazouya kuzobatsira imi, hauna kuya kuzokushishidzirai, hauna kuya kuzokutaurirai renhema. Vanokuringidzirai renhema ini handingarizivi, asi mudzimu wose chandinovimba vakauya kuzobatsira imi vazukuru kuti munge muchipona mukati medzimba dzenyu, mukati memabasa enyu, utenda hwenyu muchienda mberi, mugokomborerwa nepasi chigare.